ready? Yebo, I am ready. Asingeneni ku hot topic yetu ya namhlanje lalelani. Makadi zenyu Pastor FM ininda karemerwa. Nyaya yandinetsa ndiye mwana wangu ari grade 5. Mukazoona ndanyora ndatambura. Mind you ndiye ega. Mwana wangu ane msikanzwa isingaite. He dodges school, ndinogaro danwa, sometimes akaenda kuchikoro anodzoka manheru. Ukamuti uri kubvepi, he doesn't say anything. Ungonorara. So nyaya iri recent, nezuro ndakasiya ndati ndakuenda kumashops, wosara uchiwacha uniform nehembe dzako. Ndokudzoka kuma 5 asina kuwacha. Anogara achizviita, ndichimuverengera, most weekends, kana kusuka hadi okutsvaira. He is very rude. So pandakadzoka ndikaona asina kuita, ndo pandakatanga kumurova kuti unoda kuenda kuchikoro uchiita kunge street kid netsvina. Gogo my mother then came nebhande vakati usamurove neslippers, rova nebhande. Iye ndokujambira mai vangu, achivarova nekukika mabhutsu. Ndo patakazomubatirana kunyatsomurova. Akakumbira ruregerero tikati chitora uniform yekuchikoro uwache, ndokubva amhanyira panze. Achitukirira kuti mazimbwa evanhu. Ndo saka makadzoka kumurume, imagine, a grade 7. We live with my big brother. Hachapindire kana kutsiura mwana uyu. Akambomutsiura, agotukirira kuti murirombe. Mind you, zvese izvi zvanotuka gogo vake vanenge vakambomupopotera isu vana kuti wakadzoka kumurume, iwe urirombe uchiri pamba pangu. Okay. Mazuva ekutanga hanzvadzi yangu yaiti ikada kutsiura okurova mwana, gogo vaimhanya kupindura kuti zvaurirombe iwe wakamborohwa nani, kusvika akungotarisa mwana achimisbehave asingade zvekunetsana namai. Iniwo ndakambosiya mwana uyu nambuya ndichishanda samaid kuSouth Africa ari 3 years. Now he's 10. Ndo pandakadzoka ndikaona mwana achipinda mumba na 12 midnight, ipapo aive grade 5. So ndikazotsvagawo basa kuti ndidzoke pamba ndichimonita closely mwana, sure akadzoreka. But now ave grade 7. Anodzorera kurova, kutuka, he is disrespectful. Kumusha kuna baba vake anoenda pama holidays, otombogara iko kuna baba vake, kune vachati endesai kumusha. Zvino ini ndafunga kutomuendesa izvezvi, ozononyorera grade 7 ave kumba kwavo. Ndingadzi ndatadza here. Mwana uyu ndiye ega asindatambura achiri kudzoreka here. Iyo hot topic yetu ya namsha. He's what? Grade 7 is what? 10 years? Like, not 12 years? 12. So, when you were reading the hot topic, Sakile, manwangu achinyora ma responses avo, and someone says, mwana wemshonga ngadzokere kwa hama dzake. But then you then read kuti anotombopota achienda. Yes. Kuna baba wake ku holiday, kune vachati haende. Yo,